Manheru akanaka. My name is Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue, Ndadini wa prayer group. Nasi ndauya nemusoro weshoko unoti ndiyana akadaro. Genesis chapter number 3 kubva pa verse number 10. He answered, I heard you in the garden, and I was afraid, because I was naked, so I hid. And he said, who told you that you were naked? May God bless the reading of his word. Manheru anondoda kungo encourage umwe munhu. Wandinofunga kuti ane dambudziko raanofunga kuti dambudziko nekuda kwekuti zvakataurwa nevanhu asi musoko raMwari zvisimo. Sipati chapedza kuencourageana, ndoda kuti udzokere musoko raMwari mudzimai, wadzokera musoko raMwari wodhiniwa tonamata pamwe chete. Handina chimwe chinhu chandinogona kunze kwakungoita kuti munhu adhiniwe, munhu angosvotwa, munhu angotarisa mararamiro ari kuita, zvongomusvota obwekana nesituation yaapinzwa maari naSatani otsvaga Mwari. Bhaibheri rinoti Satani apedza naAdamu. Chaakagona kumuudza ndechekuti hauna kupfeka. Apedza kunyangira Adamu, apedza kumuvaraidza, apedza kuita zvese zvaaigona kuita naye. Chaakasiya amuudza, haana kusiya amuudza good news, but Satani akasiya audza Adamu bad news, akasiya audza Adamu zvinobohwa. Chaakasiya angomuudza chete ndekuti Adamu hauna kupfeka. My God, my God, my God. Apinda mumba mako, apinda mukampani, apinda mumarriage. Hapana chakanaka chaanomusiya kudza, hapana chinobatika chaanosiya kudza. Chaanogona kusiya kudza ndechekuti murume wako hakude, chaanogona kusiya kudza ndechekuti vana vako marombe. Apinda mubedroom menu, chaanogona kusiya kudza ndechekuti murume hakude. Apinda pabusiness, chaanogona kusiya kudza ndechekuti profit yako ishoma, uri kutambisa nguva. Hapana cha Bhaibheri rinoti apedza naAdamu, chaakasiya amuudza ndechekuti murume kufamba wapedza garden asauna kupfeka. Makaproshata bahaya. Simwari pese pavaifamba naAdamu, Bhaibheri rinoti aigara akashanyirwa naMwari. Bhaibheri rinoti vaigara vari vese naMwari. Bhaibheri rinoti vaigara vachiyanana naMwari. Bhaibheri rinoti vaive shamwari neshamwari. Sipese paishanyirwa nedenga, hapana Mwari pavakasiya vakamuudza zviri negative, hapana Mwari pavakasiya vamuudza kuti hauna kupfeka, hapana Mwari pavakasiya vamuudza zvinokushungurudza, hapana Mwari pavakasiya vamuudza zvokuti anohwanda kuseri kwemuti. Akuzuva akapinda Satani muupenyu hwaAdamu, amusiya amuudza zviri negative. Auya kuzobvunza vamwe amai kuti ndiani akadaro, ndiani akati amurorweni, ndiani akati amuite vaneni, ndiani akati amushandeni, ndiani akati amupromotwe necredit iyoyo. Bhaibheri rinoti aupromotwe necredit iyoyo. Ndiani akati auwane basa. Ndauya kuzobvunza vamwe munhu, ndiani akati auwane. Bhaibheri rinoti Mwari semazuva ese vachiziva kushandira muranda wavo, vashanya muupenyu hwaAdamu, vanowana Adamu akawanda. Pavaisimbosangana mazuva ese vakashaya Adamu. Bhaibheri rinoti Mwari ndokutanga kutsvaga Adamu, kati Adamu weuripi? Pane vanhu vari kutsvagwa naMwari paposition anofanira kunge ari, pane vanhu vari kutsvagwa naMwari pamapromotion anofanira kunge vari, pane vanhu vari kutsvagwa naMwari pamamarriage anofanira kunge vari, pane vanhu vari kutsvagwa naMwari padzimota dzaanofanira kunge achidrive. Mwari vachisvika paposition yavanofunga kuti ndikasangana namainhingi ndopandinofanira kunge ndiona vari, ndikashanya kwamainhingi ndofanira kuona vane imwe level, ndikashanya kwamabaringi ndofanira kuona vakapromotwa. Mwari vachisvika ipapo vanoskoshaya munhu vodedzera naye uripi. Pane vari kudedzerwa manherani, Mwari ari kubvunza kuti madzimai muripi? Position yandinotarisira kunge muri ipapo, tichisangana ipapo handipo pauri. Pane ari kutsvagwa nedenga, muimbi anofanira kunge ari, pane ari kutsvagwa nedenga, mukereke anofanira kunge achiparidza, pane ari kutsvagwa ebrashata baha riboshata maha. Bhaibheri roti Mwari vanotsvaga Adamu, Adamu ndokushayikwa, Mwari ndokudedzera, zvikanzi ndakawanda mashata maha.
Mreka tariasa pane vanhu vakawanda pamaposition anofanira kunge vari nekuda kwezvakataurwa newakaipa vakanozviwandisa mukakona kekupusha chingoro nekuti Satani akati hauna kudzidza wakanozviwandisa mukakona kekuruka musoro nekuti Satani akati haufa akapinda muofisi pachimanheru ano ndauya kuzobvunza ndiana akadaro kubva kuna Genesis kusvika kuRevelation ndiana akadaro amai ndiana akati hamufe makapinda mumuchato amai ndiana akati hamufe makaparidza amai ndiana akati hamugone kupinda mumba amai ndiana akati hoshayo haiendeyo amai ndiana akati chibereko chaparara amai ndiana akati ndiri kuona manheru ano ndichitaisa bhuku raRomesa bhaibheri rinota the womb of Sarah was as good as dead. Pachimwari hapana pavakamuudza kuti haufa wakaita mwana. Pane mudzimai wandauya kusodena, pane mudzimai wandauya kusomutsa hasha, pane mudzimai anzwa kugara achidemba nhamo, pane mudzimai akatoita give up. Ndiani akadaro amai kuti hamufe makaita imba mudhorobha? Ndiani akadaro amai kwamurewa kwamuruko, kumhondoro kwamuruko, kuchifu kwamuruko, mukateni mamuruko? Ndiani akadaro? Ndiani akadaro? Ndiani akadaro? Vashata mahaya aterera bosha muretariatora bauteterianda rikatarara boha murisa kamauta hedarara bosha amai ndiani akadaro? Ndiani akati hamugone kunamata? Ndiani akati hamugone kusanya? Ndiani akati hamugone kuparidza? Ndiani akati hamugone kunamatira varwere? Amai ndiani akadaro? Akati hamugone kuronga musika? Amai ndiani akadaro? Ata munhu akuti ndiripa asi ndakawanda ndaona ndisina kupfeka. Mwari vakati language handiiziye muupenyu hwangu pana ashumira kwauri manheru anodauya kusoekare chomwe pana akashumira akakuita kuti uwanze, pana akashumira akakudzosera kumashure, pana akashumira akakudiscourage, pana akashumira akati eziyo hairapike ndiani, akati kensa iyo hairapike ndiani, akati emeningitis hairapike ndiani. Ndiani akashumira mukati meupenyu hwenyama. Ndauya kuzoencourage Mwari vanoti Adamu handina kumbopfira ndakudzidzisa izvozvo. Kudenga hakuna language iyoyo, kwandinogara hakuna language iyoyo. Ndauya kuzodeclare manheru ano pane zvakataurwa nedenga zviri better than zvawaudzwa newakaipa. Anoti nemavanga ake takaporeswa, haufa uchirwara iwe. Pane zvakadeclare nedenga zvidarika zvawakaudzwa naSatani. Anoti it became poor for us to be rich. Pane zvakataurwa nedenga kudarika zvaangakuudze. Anoti the least among you who become a nation. Matarabosha, Ribrakataba, the least among you who become 1,000, the smallest who become a nation. Whose reporter do you believe? Whose reporter do you believe? Kuneva kakonguluta, and defenda kaitenga, motkari yoyo, kuneva kakonguluta, and defenda kapasa, digriro, kuneva kakonguluta, and defenda kachata, kuneva kakonguluta, and defenda kaitamana, makora afamba, kuneva kakonguluta, hakuna kure kwandinoenda, and defenda kaparizo, sindauya kusodikle, ndiana akadaro, kana zisimo mpaipe, hey woman arise, declare what the word of God says. Musimai sumuka, taura zvinotaurwa naMwari, kwete zvakataurwa natete, kwete zvakataurwa nabhuyi. Kunyange vakati handirorwe, denga rakati ndinororwa. Kunyange vakati hakuna kure kwandoenda, denga rakati ndinoenda. I will excel, I will excel, I will excel, I will exceed the things, I will go far. Kunyange vakati handibate mwana, bhaibheri rinoti, sing you are barren women, for there shall be no barrenness among you. Ndiani akadaro, ndiani akadaro, ndiani akadaro, ndiani akadaro, ndiani akadaro, ndiani akadaro, jibraso pratopa, ndiani akadaro.
nerimwe gore yakapuwa mariposa ekuti mwana anorwara nepfari asi ndakaramba ndikati azvimo mupaipe okuchiremba mataura asi azvimo mupaipe handitende any other report riprosatapa makatariata namoya uri kuchemai shaya akabata ndiana akadaro ndiana akashumira mauri ndiana akashumira eprasopaha riprosatamaha ripapapapapa riprosatakaha retetete prosha hamukutumakate. There is a man who can speak better than any other man. His name is Jesus. His name is Jesus. His name is Jesus. His voice I love to hear. His voice I love to listen. His voice I love to hear. I'm here to declare aripo anotaura zirinani mukati maupenyu wako amaisumukai reverse unakedness wamaudzwa newakaipa reverse sickness yamaudzwa newakaipa reverse divorce yamaudzwa newakaipa reverse it kuloja kwamaudzwa newakaipa